Ndauya mangwana ini nikuchechi. Vandishandira vachatokanzi mozopedzisira amai kumashure mekunge madi vamwe vanhu vashandirwa. Ndakaenda zveshuwa ndikamira ndikamira kwakwasara ndofunga vanhu vashoma shoma kumashure kwangu. Vanhu vapedza vanhu vaivaya. Ndobva vanditi handei. Ava baba. Ndobva vanditi handei. Iyi nyaya ndasingade kuti ndiitaure. But ndaitaura nekuda kwekuti they think that they are very clever but they are not clever. Ndobva vanditi handei. Even though izvezvi ndikada kuti handei izvezvi. Ndonokuratidzai kuti apa ndopakaitirwa zvinhu izvi. Ndobva vatoti bvisai hembe ndikati kwete. Zvikanzi bvisai bhurugwa ndikati kwete. Ndobva ndagara ndikati inimi ndine mubvunzo. Mubvunzo wandakavabvunza ndikati tomboti inimi ndakudza kuti inini hangu nemurume wangu tiri kunetsana. Kana murume uyu tomboti atiwanikidza takagara pana pazvatakaita chii chinoitika. Inimi ndomunamato wachona here. Havana kukwanisa kundipindura ndikati saka inini tobva tawanikidzwa pana patakagara. Chii chinozoitika zvanzi ndinotiza newe ndinoenda kuchegutu kune hanzvadzi yangu hati mazviona manje ndobva ini ndabva ndanyara zvanzi shamwari nyaya iyi kwanzi nyaya iyi usaitaure handiti since ukataura nyaya iyi ndinodzingwa munomu saka ini nezuro kusaitaura nyaya hazvina kureva kuti ndandakadzungaira because panga paine madzishe papana nababa vangu hana kukwanisa kuti nyaya ndiitaure sezvazviri ndakangoti nyaya irega ndingoitaurawo zvangu in brief kuitira mangwana kana mangwana zvaakutaura zvotaura nepasiripo. But ini ndakarwadziwa. Ndakarwadziwa. Since semunhu andachiwirirana naye, uku kusaidi kwangu ndachitozadza kuti kusaidi kwangu hatisi kuwirirana. So far ndine gore. Baba wayo is clever. Izvezvi ndati ndichiuya kunoku. Vabva vati mai maka, ndiri kukumbira ruregerero. Ita kuti uchengete vana vako. But inini ka, I can't cope up to that. Because inini ndiri mground, ndiri kuneseka, ndiri kuona situation iripo. Handitevedzere kuti kwanzi vana nhingi vari kuti shiva ndisingagare navo. Handitevedzere kuti nhingi ari kuti shi nokuti ndindiri paground. Kushingirira kwandiri kuita kuti ndigare pamba apa inhau yekuti ndine vana vana vangu vanga vari vadiki handiti so far vana vangu vakura. Inini ndakafondera sister yangu South Africa kati ndati kurumidza kubva ipapo wazvinzwa hauna mbobvira wagara zvakanaka since 2002 up to now. But maziteta anyaya dzangu dzese handina nhau yandosiya. Even kuwirirana kwandakaita nababa tete vangu ndaivaudza. Tete vangu veuko ndaivaudza. Musi patataura nawo kamadzibaba vataura kuti vaisaziva kuti imi makarova. Kwete, that's not true. Inini manje pandaivabvunza patata kufambisa nhau dzeti ndakutoona kunge pane corruption kuti ava vari kuita ezif vari kutya. Ndobva ndati inini mukabvunza ndaifunga kuti nyaya iyi ichaperera kumasabhuku handitika. Ndichifunga kuti nyaya iyi we have to sort it out as a community nemapurisa emumusha handitika. But ivo vakaita clever nokuti ini ndandiri munhukadzi. Vamabva vaita clever ndobva vatanga kutsika-tsika nhau dzipi nhau idzodzo since vanga vachitori nevamwe vanhu kwavari ivo. Ende ndaiti ndikaenda kumba kwavo handina mbobvira ndasvika ndichiita violence. Munhu anonamata uyo ngadzidze kutaura chokwadi mazvinzwa. Noti kuti iye andicreatere nyaya handiti inini nhau yangu yandakaenda nayo kumba kwavo yanga iri nhau yeDNA test. Only chero tete vavo ndakavaudza ndikati ini zvizhinji handina basa nazvo. DNA test ndiyo ndiri kuda. Zvese zvamuri kutaura izvo ndinotogona kutongokuti apa neapa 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 ndichikuratidzai. But zvinhu zvisina dignity. Zvinhu zvisina dignity zvokuti ndikati ivo ngavanyatsoudza tete vavo chokwadi sekuudza kwandakaita mazite tangu chokwadi. Handiti noti kuti ivo vaudze tete vavo manyepo. Kosei maisangana musango ivo paine. Chero kumba ivo zvavaita manje vainditi usauye kumba kwangu. Handi muri kunzi. Mm. Pavakaita marriage yavo chaitika ndechekuti inini mukadzi wavaindithreatena kuchechi. Ndikada kuti ndiereswe navamwe vanhu vakadzi vaindieresa. Aidhonza munhu yaari kundieresa handiti. Saka zvinhu zvaita kundibata ndoti kwendatadze since ndakanzi ndinyarare ndakanyarara munoziva. I kept quiet for a long